Ndinotenda Mwari zvikuru hama dzangu madekwana ano. Ndinoimba muri munyasha uye Mwari vari kukuchengetai. Shoko randinaro manera nhasi riri kubva kubhuku ya 2 Kings. Madzimambo echipiri 2 Kings chapter 5 from verse 1 up to 3, and I'll read. Now Naaman was commander of the army of the king of Aram. He was a great man in the sight of his master and highly regarded, because through him the Lord had given victory to Aram. He was a valiant soldier, but he had leprosy. Now bands from Aram had gone out and had taken captive a young girl from Israel, and she saved Naaman's wife. She said to her mistress, "If only my master would see the prophet who is in Samaria, he would cure him of his leprosy." Father, we thank you. Speak to us, instruct us, correct us, and empower us for the glory of your name. In Jesus' mighty name I pray. Amen and amen. Shoko randinaro manera nhasi nditaure pamusoro pekukosha kweruzivo. The value of information, or the importance of information. Murume anonzi Naaman ari mukuru wemauto ekuSyria, waikunda mabattles mazhinji. Mwari vari mubatsiri. Bible rati the Lord was with him and the Lord had given him victory. So Mwari vane nyasha neupenyu hwake nekuda kweposition yaainayo. So wakaoperata pamabattles ose, Mwari vachimupa kukunda. But this man had a challenge, a personal challenge. Although he was a commander with people under him, people saluting him, but personally anga aine a challenge yaiva so private to his life. Outside anga ari gamba, outside anga ari hero, but inside he was dying. Inside he was a sick man. Aine dambudziko iroro. He was a commander. There are some people in life wakaita sanamani wanofanirwa kuti inspire. Nekuda kwekuti nyangwe anga aine a challenge, he rose through ranks to become a commander of the army, although he had a personal challenge paupenyu hwake. Hama dzangu, challenges are real. Ma challenges muupenyu hwevanhu arimo. But kune vamwe vaita mindset iri different. Despite my challenges, they fight hard to rise in life and make things happen. My Murwira Nyamunda, you're welcome. God bless you. Osi Xavier, may the good Lord bless you. My brother Napoleon Mate, a good evening to you. A happy anniversary to you. God bless you. Thank you so much for tuning in. So Naaman murume ane challenge. He had leprosy, but he rose through ranks to become a commander of the army of Israel. Although he had a challenge, he was a great fighter. He was a great soldier. My excuse muupenyu ekuti andigone kuita izvi nokuti pane zvakati, andigone kuchirise, andigone kusvika apa nokuti ndine challenge, ndine zvakadai. I'm sure you all understand kuti hakuna munhu asina challenge. Even those vatino admire, vari kumusoro, vane mahigher ranks, vari very successful, vane zvikonzero, vane ma-challenges anga ari muupenyu hwavo. Vamwe vachine ma-challenges atori muupenyu hwavo, ari so private ekuti outside hakuna angazviziva. Remember Naaman, nyaya iyi yakatozizikanwa nekuda kwemusikana webasa waakatora from Samaria akashanda pamake. Musikana uyu akazviona nokuti anga anawo part of the family.
But he rose to become a commander through ranks as a fighter. Nyangwe anga aine challenge. Challenges are there. Challenges are real. Mumwe nemumwe ane dambudziko rake ane challenge anosangana naro richida riri mufamily, richida riri personal, riri paupenyu hwake. But you can still rise and make things happen in life. Mwari vanga vainaye, the Lord was with him. I'll read again. He was a great man in the sight of his master, and highly regarded, because through him the Lord had given victory to Aram. Through him the Lord had given victory to Aram, or to Syria. People of God, hear me very well. Vese vatinoyemura muupenyu vane dzimwe nyaya, vane mamwe maexcuse ekuti dai vakaateerera vakaramba vachianzwa vachingomapa maexcuse iwayo, hakuna kumwe kwavaigona kusvika muupenyu. Hakuna munhu asina leprosy dzake. I'm talking about challenges in life. Vese vaunoona vari kumusoroko vane leprosy dzavo dzekuti kana usiri part of the family unogona kusvaziziva ukafungidzira kuti vakaraiza vakasvika pavakasvika apa because all was well. Kune leprosy dziri so private dzekuti munhu muchimuona kunze anenge ari army commander, but in the house, mukati member, mukati meupenyu hwake, mukati mefamily mune nyaya dzirimo, but hazvivadzivise to rise. So this man called Naaman, he had leprosy and he was a commander. So leprosy is challenge. Kuva commander is achievement, is success. So reva kuti munhu ane ma challenges, ane challenge muupenyu, yet ane blessing, ane favor, ane rank yaari kuoperate ari as a commander, although he had leprosy. Let me just move. Now the band from Aram had gone out and had taken captive a young girl from Israel, and she saved Naaman's wife. Nyaya irikutsanangurwa panapa ndeyekuti vaenda kuhondo against Samaria. Kamsikana kaakatora kakauya kane chikonzero chimwe chete, to save Naaman's wife. To save Naaman's wife. Naaman ane leprosy, ane challenge, but ane pfungwa yekutombofunga kuitira vamwe vanhu zvakanaka. Pano Bible rati musikana we akauya muupenyu rati mumbaba Naaman so as to save Naaman's wife. Ndozotara shoko panapa. He had taken captive a young girl from Israel, and she saved Naaman's wife. Musikana wechikonzero auya mumbaba Naaman, haana kuuya nekuda kwenyaya yaNaaman bedzi. Nyaya hombe yaunzirwa naNaaman ndeyekuti Naaman haasi kutarisa dambudziko riri paari, but ane pfungwa yekuti I must do something good for others. So ari kuitira mudzimai wake zvakanaka, ari kuunza help kune mudzimai wake, although iye aine challenge, but anosvika pakunzwa kuti I need to do something for more. So musikana we haasi kuuya nokuti Naaman ada musikana we. Musikana we ari kuuya nokuti Naaman wada mudzimai wake kuti ave nemubatsiri zvichida mabasa ekuita pamba. So ane a mind or a heart to do good to others, although aine a challenge. I've discovered this in life. Pane nguva yekuti ukaona munhu achikuitira chakanaka, achikublessa, achikuitira zvakanaka, unogona kuva nepfungwa yekuti maybe iye haana kana dambudziko raainaro, haana kana challenge kumusha kwaanobva, haana kana dambudziko mufamily make. Some people are just like Naaman. Vaine leprosy, vaine challenge, but they can still do something good for others. But munhu mukusaziva atenga aitirwa chakanaka anogona kuva nepfungwa yekuti
ndofunga ava vakapedza nhamo, havana kana problem. Ndofunga kwavari mari yakawandisa, ndofunga havana kana challenge yavainayo, zvinhu zvavo zviri right. Those people who stretch their hand towards others, hazvireve kuti zvavo zvese zvinenge zvakanaka. It's just a good heart. Kazhinji unogona kufungidzira kuti vari kuzviita out of abundance. Gamba vazhinji vanozviita out of a good heart. Havazviite nokuti vane zvizhinji. Vanozviita nekuda kwokuti vanongotenda nekuremekedza shoko raMwari uye nekuva a help, a channel of blessing to other people's lives. Ukazvitarisa kazhinji nedzimwe nguva vanazvo vane zvizhinji vacho havaite izvozvo. It reminds me the book of 1 Samuel. Ndofunga tese tinoiziva nyaya yaHana naPenina. Chinopa kuti Hana ati Mwari mukandipa mwana ndosiya pano, chinofanirwa kushamisa kwazvo nekuda kwekuti mumwe wake anonzi Penina ane vana vazhinji, but haana pfungwa yekusiya mwana yekuita something towards the house of God. Handinzwe Penina achiti pavana vangu vatatu dai vaviri vashanda pakereke, dai vaviri vaita zvakati, kana kuti mumwe chete adai ndinonzwa Hana asina mwana ari kuti kuna Mwari ari kuita evow kuti Ishe mukandipa mwana ndinomusiya pano to save in the house of God. So pane nguva yekuti vanhu vakaona munhu achiita chinhu, they think ari kuoperate out of abundance yema resources, but anenge achioperate out of the abundance of love. Iri more than ma resources aripo. Ndakakura nagogo vaidaro kudomboshawo. Mama wangu. Chembere eyo tiri vana vadiki nenyaya yekusazivawo. Kana uri mwana mudiki unorizena semwana anyway. Muchembere vaiti kana zvichida tiri kunwa tea, pakangoita munhu ari kupfuura nenzira wakati komakadiko gogo, vaibva vamushedza. Tiri kudya uyai pano, you understand the African culture. But zvagogo zvakanyanya to an extent yekuti maisvika pakubatikana sevazukuru kuti padi gogo hapana zvakawanda panapa. Ende zvichida vatosirwa zvishoma. But muzvishoma izvozvo vanonzwa kuti mumwe haangavati nenzara asina hupfu hwekubika, nyange hupfu hwangu hwasara hushoma. Vaigona kusheya nemunhu, vaigona kubatsira munhu, kwete out of abundance, but out of the abundance of love. Sanemwe nguva people they will mistaken other people in that way. Kuti ukaona munhu achita sekunga anopa unga anazvo kunyanya. Chakawanda paari dzimwe nguva haasi ma resources, chakawanda paari is the abundance of love. So murume anonzi Naamani ane dambudziko. But nyangwe aine dambudziko anoziva kuti I can do something better or something good for others. Nyangwe ndine dambudziko. Nyangwe ndisina zvizhinji, but ndine rudo rwakakura rekunzwa kuti I cannot leave somebody achivata nenzara. Ini ndine kana chekudya chishoma chandinogona kushare naye akabatsirika. So akava ne a heart towards his own wife. Unoziva challenge yatinayo dzimwe nguva. Vanotaura vanoti charity begins at home. Nekuda kwekuti there are things zvakangooma kuti ungotanga kuita, but you can practice those things uchibva mufamily yako. Naamani ari kuitira zvakanaka mudzimai wake. Zvanzi musikana uyu ari kuuya so that she will save Naaman's wife. But muchaona kuti musikana auya to save Naaman's wife, she became the one who saved Naaman's life. Nokuti musikana uyu ndiye akataura kuti dai mambo wangu kana kuti tenzi wangu vaenda kwedu Samaria, kune muprofita ariko, vanondopora leprosa vainayo. Which means she saved Naaman's life. But akauya sei mumba maNaamani to save Naaman's wife.
handofunga pari kunzwika ipapa. Haana kuuya Naamani haana kuunza musikana uyu for the sake yekutsvaka zvimwe zvinhu. Akamuunza to save Naaman's wife. But the end of the story, she saved Naaman's life. Ndoda tuone kuita kwaMwari kunoshamisa kwakadaro. Kokuti paunova nehanya nepfungwa yakanaka towards other people, vanotaura imwe shona vanoti kuita chakanaka kuzviitira. Doing good for others, you are planting a seed that will be a blessing into your life and into your family. Musikana uyu akauya to save Naaman's wife. But the end of the story and the greater blessing yaakaunza, she saved Naaman's life. Health ya Naaman yanga isina kumira zvakanaka. Aiva murwere, aiva leprosy. But paakaunza musikana to save Naaman's wife, haana kuziva kuti aunza musikana to save Naaman's life. Murume anonzi Abrahama anzwa kuti Lot apambwa, aendwa naye. Zvanzi wakaronga hondo akatevera akatoita rescue Lot. Lot apambwa aendwa naye, nyaya yakasvika kuna Abrahama. Abrahama ukatevera akadzoka na Lot. But on his way back, that's when he met Melchizedek. And Abraham was blessed na Melchizedek. Abraham achibva kunoita rescue Lot, he came across Melchizedek and he was blessed. So kune blessing inouya muupenyu, kwete nekuti uri kuitsvaga, asi nekuti uri kutsvagawo kuitira zvakanaka vanhu vane machallenges. But along that path, along that way, unogona kusangana nezvako zvanga zvakangokonectwa nekuvawo nehanya nemoyo nezvevamwe. People of God, hear me very well. Kamsaiswa murodi iyoyo na Jehovah. Zvawanga usingagone kusangana nazvo uchitsvaka zvako, but mukutsvaka zvevamwe ndo mune rwendo rwekusangana nezvako. Ndakaramba imwe tsumo kana madimikiro evashona ekuti sorry network yedu yangaita hika apa. Kune kutaura kwevashona kunoti nhamo imomo hairambirwe sadza, which is a dangerous statement when you become a believer. Why? Because you can't be an intercessor. Intercessor munhu anomira panzvimbo on the gap, interceding for others, praying for others, fasting for others, seeking the face of the Lord on behalf of others. But kana une tsumo netsika yeuchirarama mairi yekuti nhamo imomo hairambirwe sadza, you understand it how hard it is kana uriwo uri muchallenge and you need people to stand with you in prayer. Ndopa unozviunderstanda kuti hazvina kumira zvakanaka. So musikana uyu wakauya ndokubva ataura shoko rekuti if only my master would see the prophet who is in Samaria, he would cure him of his leprosy. Nhau yekuSamaria haisi nhau itsva to Naaman. Vagara vanoendako pamabattles, aienda ari commander vachitonoluta a lot of things out of Samaria. Zvizhinji zviri material zvavakawana zvavailuta from Samaria anazvo. But challenge yaainayo iri kunzi anofanirwa kuenda futi kuSamaria, but this time for a different reason.
and achienda for a different reason, aende as a commander. Ari kuenda nekuti apiwa a command, apiwa information, right information, information iri valid, inochinja upenyu wake. So ari kuenda mu same place yaagara achienda, but for a different reason. Demand a different approach kuti ave ne the right result. Pane kutaura kuti musociety kunoitwa nevanhu zvichida vanhu vanenge vanetsana pane imwe nzvimbo, unonzwa munhu akuti uri chef kubasa kwako kana kuti uri boss kubasa kwako kuno kune vamwe. Nekumwe kutaura kunsimu yashona vanoti mwana wa mambo muranda kumwe. So Naaman is an army commander, but this time nokuti ari kuenda to see the prophet nekuda kwe issue ne challenge yainayo. He is not supposed to go there as a commander, but ndo era yaakaita nekuda kwekuti musikana uyo amuudza, go and see the prophet who is in Samaria. Iye zvanzi unoenda kuna tenzi wake kana kuti kuna mambo wake, to his king. I'll read that. Naaman went to his master and told him what the girl from Israel had said. By all means go, the king of Aram replied. I will send a letter to the king of Israel. The protocol of the channel irikuda kushandiswa na Naaman, channel iri mu physical realm, yet zviruda kuitwa apa, zviruda kuitwa with a spiritual approach, not a physical approach. He is going to visit the prophet, but he wants to go using letters and a channel inechekuita neumambo. And the problem yakazoitika ndeyekuti tsamba yanyorwa na master wake weku Aram ichienda kuna king of Israel. Then the king of Israel paakaverenga tsamba akabvarira hembe dzake, akati mambo ndofunga ari kutsvaga hondo neni, kubva rini ndichiporesa leprosy. Elijah ndopa akazvinzwa, Elisha azvinzwa, ndopa akati mambo munobvarirei hembe, itai kuti murume auye kuno. Protocol ne channel iri kushandiswa handiyo yaanofanirwa kushanda nayo. That's why mambo paakabvarira hembe achiti handigone kuporesa munhu vari kutsvaka hondo neni, even the king of Israel was not aware pamusoro penyasha dzamwari dzaiva pamusoro pa Elisha the prophet. Ndoda kuti muone chini chama zviri kuzikanwa nekamusikana kaka house girl kuti there is a prophet in Samaria ane the grace to heal leprosy. Information iyoyo iri kuzikanwa nekamusikana. The king was not aware about that information. Noti dai mambo angari aware achizviziva, aingoti aiwa tsamba ndaiona enda henyu kuna Elisha, but chakamupa kutobvarira hembe nekunetseka. He was not aware pamusoro penyasha dzina Elisha. But there was a servant girl serving in the house of Naaman, ange ane a valid or the right information concerning the prophet in Samaria. Picture irikutiradza kuti in life tine vanhu vatinogona kuti nyangwe vataura chinhu, nyangwe vatipa advice, nyangwe vataura zvinhu zviri valid zvakanaka muupenyu, tinongozvitsikirira tozvisiya. Toda kuenda nemachannels nemaprotocols ari respected musociety, yet kune imwe information isiri kuzikanwa nevanhu vane higher rank, vane mahigher office. By grace Mwari akaviga information iyoyo mimidziyo inenge yakashoreka. Pane nguva yekuti people will spend a lot vachienda nedzimwe protocol nemamwe machannels ari respected anozikanwa, nekuda kwekuti vatadza kungova humble enough kuti varespecte knowledge or information iri mumunhu asina a title. Naaman audzwa nekamusikana haana kuita sezvataurwa, akatanga kutsvaka matsamba
Pane pekuti munhu unotsvaga tsamba panyaya isingadiwe tsamba. Amfumo wanga teacher mafuto chapani muri bwanji machoma bwanji. May the good Lord bless you. So happy to see you online, my brother. God bless you. So information ineka mskana karimumba manaman ndiyo chaiyo inotoshanda. But Naman wakasarudza kuti I need to use another channel. Mamwe ma protocols are respected in society. But ma channels iwayo akakonzera kuti mambo wasvike pavakabvarura hembe vakati vari kuda hondo neni. Ndimborani kuti ndingaporese munhu ane leprosy. Zvanzi Elisha paakazvinzwa akati mambo mabvarurei hembe dzenyu. Madii kuti Naman auya hake kuno. Information yekuti Elisha une nyasha dzamwari dzekuporesa maperembudzi. Even the king, mambo yokuSamaria, was not aware. Yet there was a servant girl anga ane information iyoyo. And zvechokwadi Naman wakadzoka aporeswa. Information yabva pakamusikana kari kushanda mumba make. But information yaizikanwa neordinary citizen wemuSamaria, the king anga asina that information. In life, muupenyu, it's good to associate with people vari muma levels akasiyana, vane ma ranks akasiyana, vane kuziva kwakasiyana. Nekuda kwekuti pane nguva yekuti kumusoro kwauri hakuna information imwe iri valid muupenyu. Than dai wakava munhu ari humble enough kuti oassociate nevamwe nyangwe vasina maybe ma degree or ma titles, but kune dzimwe nyasha dzinongoconnecta nevanhu vari in that level. People of God, hear me very well. Life ya Naman, healing yake yakauya nekuda kwekuti aifanirwa kuchinja approach. But iye paakada kudzokera kwa approach iri military, kwa approach inechekuita ne title yake as an army commander, kuti apiwe tsamba aende through nema ranks and to visit to the king of Samaria. Ari kutobondera nekuda kwerodi ari kushandisa. Azvidi kuti uwe kuSamaria as an army commander. You must come now with all humility as somebody ari kuda kutora ma commands or ari kuda kutora ma instructions, ari kuda kubatsirwa kana kuti ari kuda kubatsirika. Okay, let me play around nekumwe kutsanangura kunodaiswa. I'm married to my wife. I'm a pastor. But to my wife, ndiri husband, ndiri mudiwa wake, ndiri murume wake. The way we relate, maybe in public and in private, it's a bit different. Pana aruzhinzwa papa. Tikava kuti we are not in church, we are not in public, we are in our own bedroom, then or later name sa pastor and not the husband. Panoita a challenge. So Naman unofanirwa kuuya kana zviri zvemilitary zviri zvehondo ngauye sa commander. But kana akuda healing through the hand of prophet Elisha ngauye semunhu ari humble enough, ari down to earth, anoziva kuti I need to change approach yangu kuti ndiwane ma results andiri kuda. But iye akada kuuya through zvematsamba emadzimambo. Tsamba yake haisi kuadresswa to the prophet, tsamba yake iri kuadresswa to the another king of Israel, ichibva kuna mambo wake wekuSyria. Saka mambo akasvika paakabvarira hembe akati nyaya yauri kutaura handigone kuporesa maperembudzi.
yet auya mu right place, mu right nation, mu right city, but aenda to the wrong person nekuda kwekuti ari kushandisa the protocol ine chekuita nerenki yake as a commander. Mukatarisa tenzi wedu Kristu Jesu vaioperata mumadimensions maviri adonditsananguri pano, as the Lion of tribe of Judah, also as the Lamb of God. Ishumba yerudzi rwakaJudha, but ndiro gwayana rinobvisa zvivi zvenyika. Pakuva shumba panotaura power, ability, or the power to fight and make things happen. But pakuva gwayana panotaura unyoro kana kuti humility. Pane nguva yekuti Jesu vanotaura vachiti aiwa, imi ngwarai senyoka, mudzikame senjiva. Kuti pane time inodemanda wisdom, intelligence to make things happen. Pane time yekuti despite kuti wisdom and intelligence ziripo, you need to be humble. You just need to be humble kuti ugone kusangana nezvimwe zvinhu muupenyu. Saka challenge ya Naaman yakatangira pa wrong approach, although ane right information. Information ine chekuita na prophet wekuSamaria. Iye anoitwista mbichana, anotura matsamba kwete kuenda to the prophet, but yekuenda kuna somebody asiri the prophet. Kurati ari kushandisa status yake as a commander. Approach ya ari kushandisa inenge a bit military, inenge a bit pama ranks nekudi. But through that channel aana result ya ari kuwana. Thank God kuti Elisha wakazvinzwa kuti mambo vari kubvarira hembe dzavo. Kune murume auya nedambudziko, but wasvikira kupalace haana kusvika kumba kwa prophet. Approach yake was wrong. Auya mu right place with wrong approach. Auya kunyika kunzvimbo chaiyo, but nenzira isiriyo. So Elisha paakazvinzwa, information ndokubva yaenda. When Elisha, the man of God, heard the king of Israel had torn his robes, he sent him this message: why have you torn your robes? Have the men come to me? Have the men come to me? And you know that there is a prophet in Israel. So Naaman went with his horses and chariot and stopped at the door of Elisha's house. Elisha sent a message to him: go wash yourself 7 times in Jordan, and your flesh will be restored, and you'll be cleansed. But Naaman went away angry and said, I thought you would surely come out to me. Stand and call on the name of his Lord God, and wave his hand over the spot and cure me. Imwe challenge ina Naaman ndeyekuti ane formula, ane marapirwo aari kuda kuti aitwe. Ari kutotsanangura kuti ndaitofungidzira kuti pamwe achabuda panze and come to me. Mweya weukomanda maari mune pfungwa yekuti munhu akangoite kunge ari kundiignore aramba ari mumba, aifanira kunge abuda panze and raise his hands over the spot. Maari mune formula, ane marapirwo aari kuda, ane manamatirwo aari kuda kunamatirwa nenzira yaari kuda. Ndo pane pfungwa yake kuti ayo, I thought you would surely come out. Anobuda kunze, come out to me. Oya kwandini. Stand and call the name of the Lord his God. Wave his hand over the spot and cure me of my leprosy. Are not Abana and Papa, the rivers of Damascus, better than any waters of Israel? He is now comparing
kwaabva nekwaauya. Ari kuti manje kwedu kune nzizi dzakatoti nakei. Papa River and Abana. Nzizi dzekuDamascus idzodzo. Ari kuti dzine mvura yakanaka. Ndaidi yangu kunge ndagezera ikoko. They are better than any of the waters of Israel. Couldn't I wash in them and be cleansed? So he turned off in a rage. To him paudzwa kunzi enda unogeza 7 times muriver Jordan. Ari kukompea nzizi. Ndobva atayo kwedu kune nzizi dzakanaka. Inzwaika mukuru wangu nyangwe dzakanaka. Chaita kunzi enda undogeza kuJorodhani chii? Iye ari kungonzwa nenzeve asiri deeper spiritually pa understanding yezvinhu zvemweya. Haana any revelation. Angonzwa kuti enda unogeza kuJorodhani. Saka ari kunzwa sekunge inyaya yemvura, inyaya yerwizi. Let me download it this way. Elisha as the prophet, paari kuti go to Jordan and dip yourself 7 times. He's not just talking about River Jordan. As a prophet, ari kutarisa into the future. Ona kuti Jesu iye anoporesa wacho. Paachauya, achatouyawo futi muJorodhani. Onyikwa naJohana achibhabhatidzwa obuda. So uyu paari kunzi enda kuRiver Jordan. Murume uyu muprofita haasi kutaura bedzi pamusoro pemvura. He is talking about Jesus. Kuti you need to meet the healer, not me. Nokuti iye ati ndaifungidzira kuti achauya to stand before me. Yet uyu ari kudzwa kunzi chienda kuRiver Jordan. Nekuti River Jordan into the future ndaona Jesu auya achibhabhatidzwa naJohani. Saka iwo pawaida kuti uona neneni. Zviri nani kuti uonane naiye kwete neni. Ndofunga ndo information bedzi yandinoti kamusikana kekuSamaria akana kunyatsoidownloada zvakanaka. Nokuti kakati, if only my master would see the prophet who is in Samaria. So now yekuonana nemuprofita. Uyu akatoya nepfungwa yekuti aifana kutombondionawo wombomira nenapa tichionana. Gamba muprofita ari kutaura manje kuti nyaya haisipo kuti uona muprofita ere. Nyaya ndeyekuti une encounter ere naiye Kristu wacho anova muponesi, anova iye anokurwira. Dambudziko ratanaro in our times, in our days, vanhu vanogumira pana prophet. Saka uchiona neimwe nguva munhu akasaona na prophet kana kuti akasaonekwa na prophet, anonzwa kuti zvaka hazvisi kuzoita. Uya haana kuonana na prophet. Akapiwa an instruction, and that instruction yakamupa healing without meeting the prophet, but akapiwa information and instruction na prophet. We are living in dangerous times. Zekuti kwane ma doctrines zekuti if you don't see a prophet or if you don't meet a prophet, if the prophet will not touch you, zvinhu zvako hazviendeke. I believe and I trust the prophetic ministry is still valid in our days, in our times. But there is a danger yekutwistwa kwemashoko to an extent yekuti munhu anonzwa kuti if I don't see the prophet or if the prophet does not see me, touch me or lay his hands upon me, zvinhu hazvisi kuzoita. So people will die to meet a prophet. Munhu, he can sacrifice by all means to meet a prophet. Yet he is a believer or she is a believer. Asina kana Bible mumba make, asina Bible mupenyu wake, asina shoko la Mwari, ana kana Bible. But he can sacrifice a lot of money to meet the prophet without meeting God in his word. Saka uyu ndo pfungwa yanga enayo kuti aiwa muprofita anofanira kundiona, anofanira kubuda pansi timbotaurira. Haasi kubhiliva mu information bedzi kuti inoshanda. Ari kuti aiwa pane matricks andiri kuda, pane zvatoda kuona zvichiitwa. I want him to stretch his hand over this spot. Jesu neimwe nguva
A Roman centurion atuma shoko. Anoti, I'm not worth kuti muuye kumba kwangu. Asi tumai shoko muranda wanopora. Jesu akati andisandaona kutenda kwakadai kati maIsraeri. Kuna akasvika pakutenda kuti even without him coming into the house physically, the word can bring a change. But we have gone back now. The level yekuopareta kwa Naaman yadzoka mukereke. Ekuti aiwa pari kutonida one-on-one titomboonana chaizvo. That level of faith inokukanganisa pakuti pakazoita chinokanganisa kuti muregere kuonana, iwo kutenda kwako kuri pakuti ngaabude panze saNaamani, ngaastretche ruoko rwake padambudziko rangu. Unogona kutsamwa, unogona kuvabhita, unogona kunetseka, ukadzokera bheki. Panapa Bhaibheri kutoti Naamani akatsamwa. Naamani zvaasina kuonekwa panapa akatsamwa, akabatikana. Verse 13, varanda vake, now his servants, went to him and said, my father, if the prophet had told you to do something great, would you not have done it? How much more then when he tells you, wash and be cleansed? So he went and dipped himself in Jordan 7 times, as the man of God had told him, and his flesh was restored and became clean like that of a young man. Healing yake iri kumanifesta nekuda kwekungova obedient to the instruction, even without laying of hands or even without having a one-on-one encounter with the prophet. But aka receive a prophetic instruction, akashanda nayo, healing ndobva yabatika mukati meupenyu wake. Hama dzangu, shoko raMwari rinoshanda. Kazhinji pfungwa yedu, the African approach, ndeye kuda kushandirwa. But the truth of the matter, the word of God, iro shoko pacharo rinoshanda. When you do what the word says, when you believe in the word of God, and you practice, you put the word of God into practice, I guarantee you the result will manifest. Because the word of God is God. Shoko raMwari ndiye Mwari. Iye muranda weshoko rake. Raatuma aridzokere kwaari risina kusadzikisa chaaritumira. We are living in times yekuti people, they lack information yeshoko raMwari. They don't practice the word. They just want to hear what the prophet will tell them. Saka taamu generation yekuti nevanonyepera kuva maprophets, they will manipulate people. Why? Nekuda kwekuti vanhu vacho vagara vari ready kuti ndoda kunzwa kuti muprofita anoti kudii pamusoro pesituation yangu. Highest level of prophecy is acting upon the word of God. Nekuti shoko rinoti munhu chaadyara anokohwa, Mwari havasekwe. So when you act or when you do what the word says, iwe Mwari vanobheka kuti ma results are manifest nekuda kwekuti shoko ravo ndivo. Mwari wacho ndiye shoko. But we are living in times now wekuti vanhu vanenge Naamani tawanda, tinotoda kuti tionane. Naivo maprophets in generation yedu vakaisa that benchmark, that statement yekutoti kana tisina kuonana achifambe zvakanaka. Imwe situation yako inoda kuti tange taonana. So people are dying and are fighting hard. Tingaonane sei vanhu vaMwari. Ende manetserazvo nemaomerazvo mumazuva atinorarama, unogona kushayiwa zvikwanisiro zvinogona kuita kuti muonane, kana kuti kuonana kwacho kunokuremera kana kukatokunetsa, kukatadza kubatika. But when you do according to the word of God, ukaita maringe shoko raMwari, uyu Naamani wakaporeswa nekuti message yakataurwa akakurudzirwa kushanda nayo nevaranda.
iye ane zvaaida anga atotsamwa ada kutodzokera. Varanda vakamuti mukuru wangu yamaakutojamukira yamaakuramba ndo inotoshanda manje kudarika zvamamutaura zvekuiswa maoko pamusoro nekudini. Muprofita haana kubuda panze zvamuri kuda, haana kusumudza maoko pamusoro zvamuri kuda, but shoko raataura ndaona sekunge ritori izi kuti mukariita musangane nekuporeswa kwenyu. Thank God aifamba nevanhu vanorespekta the word of God. Ndo vakamira naye vakamukurudzira akanozvinyika muJorodhani 7 times ndokubva aporeswa. Pastor Maurukira, may the good Lord bless you. Thank you so much for tuning in. God bless you. Marivakitire Nyasha. Sunshine Nomen Makore, a good evening to you. God bless you. Amfumo wanga Blapimbas Muribwanji. Mulungu akudariseni kwambiri. Thank you so much. Maya Irwadzi, a good evening to you. God bless you. Thank you so much for tuning in. So kuSamaria vagara vachienda, asi pane musi waakaenda for a different reason. Zvaidemanda a different approach kuti agone kusangana nehealing yake. Ndinofara kuti akafamba nevarume vakamukurudzira kuti aite sezvarehwa, nokuti iye anga atsamwa, anga ada kutodzokera. Waitokombeya hake nzizi kuti kwedu Damascus kune nzizi dziri nani kudarika Jorodhani. Ari kunzwa sekunge parutaurwa nyaya yemvura, nyaya yenzizi. Yet Elisha is a prophet. Ari kutaura a deeper revelation concerning Jesus. Nokuti paari kutarisa into the future, ari kuona Jesu achiuya kuJorodhani kuzobhabhatidzwa naJohani. Denga robva ravhurika. Saka uyu paari kunzi chienda undogeza kuJorodhani, ari kunzi just go panzvimbo ine open heaven. Just go munzvimbo ine chekuita naJesu. Why? The prophet must point you to Jesus. The prophet must point you to Jesus. Why? Nekuda kuti pane nguva yaunosangana mumatambudziko, prophet vasipo. But when the prophet does not point you to Jesus, wakuwara. Hama dzangu tina Mwari wekuti nyangwe Moses akafa, Exodus rwendo runoramba ruripo, vanhu vanofanirwa kuenda. But we are living in times yekuti our own Moses akanza asisipo. Our own Moses, vaprofita venguva yedu, for example, akanza traveler is out of the country, even church attendance will be low. Vanhu kuchechi chaiko havaende nokuti prophet vakafamba. Just imagine if that prophet dies. Kuti damage inoitika inenge yakamira sei. Dambudziko riri papi? The prophet, the pastor, the evangelist, the teacher must point people to Jesus. Must release the right information iri valid yekuti vanhu vagone kushanda nayo uye ivashandire. Danger yevanhu vanoshandirwa, vanhu vasingagone kushanda zvinotaura shoko. Saka anoshandira kana asipo, zvinhu hazvichashanda, hazvichaita. Generation yedu ngaibve papfungwa dzanamani yekuti ndaifunga kuti dai vabuda panze prophet vatambanudza ruoko pamusoro pemaronda angu, akatotsamwa akati ndaakudzokera. But we thank God, Naman akafamba nevamwe varume vakamukurudzira kuti nyangwe prophet vasina kubuda panze, musina kuonana, pasina one on one, information yamapiwa, endai kuJorodhani. Why? Nokuti Jorodhani haisi nyaya yerwizi. So the encounter with Jesus, kuenda mu area ine open heaven, kuenda mu area ine rumutsirudzo. Vanzi skin yake yakadzoka ikarikavha ikaita semwana mudiki. Samchona neimwe nguva pane varume vainotema miti, musoro wedemo kwawira mvura kuriver Jordan.
Elisha paakaisa a stick or a log pamusoro periver Jordan, demo raiva pasi rakasimuka rikapamhama pamusoro pemvura, rakabva pasi rikadzoka. Why? PaJordan River pachauya Jesu achibhabhatidzwa esaini yekufa nekumuka. So that chese chinhu chichapinda muJorodhani chinoita bounce back, chinosimuka. Chakafa chinoita back to life. So uyu paari kuti ngaende kunogeza kuriver Jordan, ari kutaura as a prophet, not an ordinary person, ari kungoti geza chete. That's why Pato mentioned what the name of the river. Danga iri nhau yekugeza, aingogeza ake Naaman kuDamascus kwavo. But you are kunzi enda unogeza kuJorodhani. There is something different chinowanikwa paJorodhani, zvinoitika paJorodhani singaitike kune dzimwe nzizi. So uyu ane nharo nawo nokuti haagone kunzwa zviri deeper, haana deeper revelation. Maizi Munya, may the good Lord bless you. Mwari vakuitire nyasha, Mwari vakuchengete. A good morning to you over there in Australia. Mwari vakuchengete vakuandire nyasha. The power of the value of information. Kukosha kweshoko. Kamskana kakauya mumba Naaman to save Naaman's wife. End of the story. She saved Naaman's life. So Naaman paakava nepfungwa yekuti ndiri kuda munhu anobatsira mudzimai wangu basa, haana kuziva kuti aunza munhu achabatsira upenyu hwake kudarika zvaaida kuti mudzimai wake abatsirwe. Kune imwe blessing, kune imwe favor yaungonosangana nayo bedzi when you are not selfish, when you think about others. Ndati hazvingoita to think about others because you have a lot. Pamwe pacho inyaya yekuti the abundance of love will lead you to do it, not the abundance of resources. Naaman ane leprosy ane maperembudzi atoone challenge, ane dambudziko rake, but pane kuti atsvake vake vangamusevhe nekumuitira zvimwe, akafunga kuti I need just a small girl, a young girl, to help and save my wife. But muniye wakaunza mba make ane information ino save her life than to save Naaman's wife pabasa. Akatouya to save Naaman's life nekuda kwe information yakachinja upenyu wa Naaman. Healing yake yanga yakavigwa pamoyo wake kuti anofunga sei, ane moyo wakadii towards his own wife. Two days ago ndakamboshumira pamusoro pebhuku ya Luke 17:11. Varume vaiva nemaperembudzi. Kuti Jesu paakavati go, on their way they were healed. Jesu haana kuvati receive your healing, you are healed. Akavati go and show yourself to the priest on their way. Kuti pavakapiwa assignment vakaudzwa zvekuita, pavakaita zvavaudzwa vakasangana nekuporeswa. Pane pamwe pekuti your healing will manifest nekuda kwe how you treat others. Pane paunosangana nekuporeswa kwako nekuda kwe moyo wako wauinawo pama challenges ane vamwe. You are in a challenge, but moyo wako pama challenges evamwe unogona kuita kuti usangane nekuporeswa kwako. Hama dzangu, Mwari werugare vakuchengetei, Mwari wenyasha vakugonesei, Mwari vakuitirei favor zvamunobata nezvamunoronga nezvamunoshuwira. Nyasha dziwanzwe kumabasa, mhuri dzichengetwe mumazuva akaoma anorema akadai. May the blessing and the favor of the Lord be upon your lives in the mighty name of Jesus. I'll read to you a scripture in closing. Isaiah
58. Isaiah 58 from verse 7 is why scripture. Is it fasting? Is it not to share your food with the hungry and to provide the poor wanderer with shelter? When you see the naked, to clothe them, and not to turn away from your own flesh and blood. Then your light will break forth like dawn, and your healing will quickly appear. Then your righteousness will go before you, and the glory of the Lord will be your rear guard. Then you will call, and the Lord will answer. You will cry for help, and you will say, here I am. But fasting, but when you do good to others, you can also attract healing to your body. Isaiah 58 from verse 7, sugar part 10. That's when you do good to others, you can also attract healing to your own flesh. When you provide for the poor, the wanderer with shelter. When you see the naked and you clothe them. Verse 8. Then your light will break forth like dawn, and your healing will quickly appear. So you don't pray uchichaka healing, but what you do towards others can also attract healing to manifest in your life. So pane nguva yekuti unototsvaka wotopfugama wotonamata tomwari, dambudziko rangu, kurwara kwangu, nyama yangu zvinorwadza zvakadii. But pane nguva yekuti even without prayer, when you do good towards others, you can also attract healing to your body. Shoko raMwari rakazara nzira dzakawanda dzekuattracta favor, dzekuattracta blessing. Asi dzimwe nguva kazhinji munhu anoti I will just kneel down and pray ndozvitsvakira Mwari wangu ndozvinamatira. Doing something good for others can also attract a blessing into your life. Ndati excuse yekuti usaite inenge iripo. Look at Naaman, anga ane leprosy. Zvaigona kuti ave munhu ari bitter in life, asingafunge nezvevamwe nekuda kwepersonal challenge yainayo. But Bible rinoti akawana kamusikana kaifanirwa kuseva mukadzi wake. He brought a girl, a servant girl, to save her wife. But later, she saved his life. Excuse yekuti asaitira muchakanaka yanga iripo. Asi paakazviita akasangana nekuporeswa kwake. Shoko raMwari rakazara nzira dzakawanda dzekusangana neropafadzo. Asi dzimwe nguva kazhinji people they just choose to know I'll pray about it, I'll pray about it. Action pachayo zvaunoita zvino attract a blessing nefavor. Apa Bible rabudisa pachena kuti kune healing inogona kuconnectwa muupenyu hwako. When you do something good, even unto strangers, providing food and shelter to others, and your healing will break forth. Unoporeswa, unorapirwa iyoyo yekungova munhu ari right. Bvunza Dorcas. Akafa. Peter akashedzwa. Dorcas akanamatirwa akamuka. Nawo ndeyekuti rufu rwake rwaireva rufu rwevazhinji. Why she was of great help to the community, especially to the widows. I want to show you another way. You know, besides crying for blessings or doing many things to get blessed, there is another way. Malachi chapter 3. Malachi chapter 3 verse 16, the Bible reads, Then those who feared the Lord talked with each other, and the Lord listened and heard. A scroll of remembrance was written in his presence
concerning those who feared the Lord and honored his name. Kutaura chaiko, kugara muchitaura so zvakanaka, muchitaura kunaka kwaMwari, kutaura apa ndosara kuita kutaura. Those who feared the Lord, vanotya Mwari, vachingokurukura pakati pavo pamusoro paMwari, zvanzi Mwari unoteerera, wonyora mazita avo mubhuku rekurangarirwa, the book of remembrance. Zvinodena kurangarirwa naMwari, kuswera uchitaura nhau dzakanaka pamusoro pekunaka nekururama kwaMwari. Wotombomira ebhora, wotombotaura kunaka nekururama kwaMwari, momboita nguva yamunodiscussa the love and the favor of God. Then those who feared the Lord talked with each other, and the Lord listened and heard. Vana vari kutaurirana, they talked to each other. A scroll of remembrance was written in his presence concerning those who feared the Lord and honored him. Kuva munhu anogara achikurukura nekutaura pamusoro pekunaka kwaMwari kunodena kurangarirwa nefavor. Hama dzangu, Mwari werugare vakuchengetei, Mwari wenyasha vakugonesei. Roina chasakara, may the good Lord bless you. Mwari vakuitire nyasha, Mwari vakugonesei, Mwari vakurwire. So happy to see you online, so happy to see you online. Irene, may the good Lord bless you. Paida Moyo Muchesa, may the good Lord bless you. Jane Gumbura, may the good Lord bless you. Evelyn Mupotsa, Mwari vakuitire nyasha. Maya Irwadzi, a good night to you. God bless you. Maizi Nyemba, may the good Lord bless you. Blapimba za mfumo anga mugone bwino mulungu akudariseni. God bless you. My brother Napoleon Mate, may the good Lord favor you. Babana mai Maduro, Mwari vakuitire nyasha. Babana mai Chiwara, may the good Lord bless you. Babana mai Chisaka, may the good Lord bless you. Nyasha dziwanzwe, babana mai Mvuri, Mwari vakuchengetei, Mwari vakuitire nyasha. Elizabeth the Musache, may the good Lord bless you. Makaita, may the good Lord favor you. Thank you so much. God bless you. God bless you. Grey Piri, may the good Lord bless you. May the good Lord favor you. Pastor Maurukira, may the good Lord bless you over there in Johannesburg. Mwari vakuitire nyasha zvikuru, Mwari vakuchengete, Mwari vakugonesei. Maisapna Duve, may the good Lord bless you. Thank you so much for tuning in. Miss Holloway Lee Chiome, may the good Lord bless you. May the good Lord favor you. Good night. Murare munyasha hama dzangu, Mwari vakuchengete. Baba tinotenda nekuda kweshoko renyu. Iye muchena anotigira nekutigonesa. Ndataura favor, ndataura the end of protection, blessing neropafadzo pamusoro peupenyu hwevana venyu. Zvavanobata zviendeke, masuwa azarurwe, zvavanoshuvira nekutsvaka Baba. I pray for open doors. May your grace and your favor and your blessing be upon their life in the mighty name